zuri mambo nyoka ni makurukuta ari pano pane nyaya yakaitika mumusha saka taona kuti mari hatina takazopiwa mombe nana hanzvadzi vanasikana vedu anasisi vedu vakati izvi zvinotoda mari saka isu zvatiine mombe dziri kumusha chiendai munotora mombe kutengese tiripe mangava atoda kuti tigadzirisa saka takabvumirana tese semhuri kusanganisira mukoma wangu iyeyu kuti tinotengesa mombe dheti rekuti takuda kuzotengesa mombe rasvika takauya anasisi vaivepo vairi koita inini nemwana aivepo 4 chakatondishamisa ndechekuti takatosvikobvunzwa nemaingei tikati aiwa tauya kuti tidi tipfuudze nyaya iyai mberi takambofamba tese saka mukoma wangu akabva akudaidzira kuti hapana mombe inotengeswa pano saka isu sekuziya mutemo tikati isusu hatichakwana hatichagona kuvunza imi muchinotaurira mambo kuti mombe idzi ndedzangu pakuti zvakati nezvakati tonzwawo tese kuti mombe makadziwana sei nokuti varidzi vadzo vaiti mombe ndedzenu saka iye uchitiwo mombe ndedzangu saka takashaya kuti toigadzirisa sei nyaya ndo mambo saka maona tasvika pano Robert zvisina hama nyaya yakaunzwa nemhuri yenyu mungatiti uchidi kuti zvamunoziva here kana kupindura kane nyaya yamakaona mapepa achiuyema chinoitika ndechekuti mombe idzi ndichidzipuwa nemukwasha handida kuti ndedzangu pane accident yakamboitika yemombe dzaamai dzakangotsakatika musha nenzira yasinganzwisisiki hatidi kutaura kuti kwakawanda kuti vati kupedzera nguva dare vakaenda kuda kunotora mombe dziyai vakadzisenyimwa pandakaenda nevabaskwete pamombe dziyaidzi mukwasha ndokutipo matembes nekuti no mombe idzi hadi kuti dzibve musha kutipedzisira mhuri yangu zoite mhepo kana uchii nekunge mazisandira zvakawa kana mazipedza zvisi zvisingabvumi kupera right pasina izvozvo ano mukuru wedu isusu mumusha anga asina kusumirwa kunzi pane chi mombe dzichabiswa although anga achizoziva kungodiwa chi kunoda kuti mari kudiwa right so pavakasvikaenda kakuti ndoita zvinhu ndiri ndega here sisimawataurira kanzi hatakuvataurira ndobvandati hatina kwanisa kuti kuita izvozvo dai kuzi tangobatsirana nokurumidza handisova ndipedza nguva idare mombe dziri koko dzadziri 6 ndakabisa 1 last week yandakabhadharira ndingimusteri wenhingiri wepurasi dziriko kumba kui 5 izvozvi ngavaya vatengesi handi kutipedze nguva yedu yedare ndikumurwere ndikurwara tenda vadari muri kunzwa nyaya mhuri yekwarusina hama muri kunzwa mhinduro iri kubva kumukomana vari kuti inini handina kuramba sokungoti kuda pane pamakakonana pakusvitsa kweshoko kuti hatingatange tadzibvisa tisina kuudza vakuwasha vacho vamuti ndedzaanasisi ndedzana asi manzwa aitaura vega yezvino kuti handisi kuramba tinogona kunotengesa 5 dzasara idzodzo ndakabvisa 1 ndichitengesa kuti titere mutengo wepurasi handinini mari andaaaaaaura apai ndiri kutaura nemhuri yenyu hamuna kumboramba simangoti kuda masvikira akaita nezvamaifunga ndozvaka zvangosiyana asi iye zvino muri kuti tinogona kunodzitengesatambopanana mukana wekuti kana kana mapedza tati kana muchinge makutaura kana mwapo mukana munonyarara handi mabva mukutaura chimbomirai munonzwa zvinobva kuna mama varufina hama ndanzwa muchiti makapuwa mombe nomukuwasha achiti iye mombe idzi hadzibve papurasi
dziripo paprazi here kana kuti dziri kumwe mombe ndakatodzoka kune mukono kuna chirozva ndarwara zvisingaiti nokuya achindiona kurwara kwandaiita akati nomukoma regai ndikuchengetere mombe dzinei kuti urwere wenyu hwanyu makumba akachisvimba chandaitira ndechekuti imi makazodzipisa papurazi amaa kutyora chitenderano chenyu nei nomukuwasha ndoda kuti tiite tichinzwisisana handiti sekunzwa kwandaiita vatu kuti dzizvobva ndandisingachagoni kuchengeta nekurwara ndanzwa saizvozvo hamenu munhu kana vanini navese vavo kana aine mhingu dzaakapiwa nenyaya yemombe aifanirirwa kudaidza handizvo ndizvozvo asi isusu tiri kuti kuti tisarebese nyaya kuita bitsva pano padare vabvuma kuti tinogona kunotengesa mombe handiti saka tikada kuningirika isu chinozoitwa nedare rinei mongona tiri kunyora mapepa tiri kunyora zvakuta vanhuzimuri kana maa kunodzitengesa ibasa zvekare nedare rinokuti tikubatsirei kana maa kudzitengesa chedu kungoona kuti muri kuzviita muchiwirirana here sekuwirirana kwamaita paacho handiti ndizvo vana mzeva ehe kubatsirana ndoko ikwekwedare rinei toda kuti batsirana tinoziva kuti 1-on-1 panogona kunge patinotadza kuonesana saka isusu tichiti panenge padai tinokupai wedu asingatore rutivi rwezvamunoita asi anoda kuona kuti zvatabvumirana ndo zviri kuitika tanzwana muri wetabinga unoda kutaura kumbuya vakakusera pamusoro ini ndiri kugana nepatakaenda kuprazi sanpatera kuti vakamombe dzacho dzasarangana kuti vakataura vega nemuromo wavo kuti kune 8wanzi kana uchitaura unosimudza ruoko wokumbira wobvumirwa kutaura kana waakuita vako dare nehanzvadzi yako wobuda kunze toti mungana akutaura tombotishanga mambobuda pano ndozva munoda saka apa ndazonzwa vakatiti kune mombe 6 isu vataenda kupurazi zvinhu zvapera vakati kune 8 ana nhingi ngavandikupupurira right 8 dzacho makadziona here hatina kuzviona atimaona ndopatiri kuti ipapo kuti tirambe takabata mafiga emumhepo kunonetsa handiti tanzwana kunotinetsa imi makataurirwa 8 dzamusina kuona pane apa vatitaura kuti kwakuine 6 takatengesa 1 zvataakuisa parekodi raadare manje atimaona mutsauko wazvo isusu kana paine zvavakaita nedzimwe mbiri kana isu tiri kuda zviri kubva mukanwa mavo vachitaura nedare ndo zvataa kushanda nazvo izvi zvamakaita semhuri muri kuramba muchingoda kukonana semhuri handiti saka isi taa kuda kuti sekubatsira kwedare ne kwatiri kuda kuti kuitei taa kushanda nezvavari kubvuma ivo kuti ndo zviriko kana muda kubatsirwa totangira ipapo tichiziva kuti tataura mombe dzakati amusoro imambo inofana nedare ndorasi kuti pane pandisina kunzwisisa vachitaura vati ivo mukwasha uku pane vanhu vaakatombonyima mombe vaenda vachida chi mombe idzi handinzivi kana ndarisva zvangunzwa ehe saka ipapo panga pachifanira kuti pajeke because tisu takatodaiso tisu vanhu vacho vari pamba vaakuru pane pamwe pavazoenderera mberi vachiti ndaifanira kusuma vakuru vangu isu vatototi vakuru kana ndiri ndini inini ndiva vana 13 naivava vana baba vangu hakuna vamwe vandoziva saka zvinezvi zvifanira kuti tijeke isusuwo vadiki tizive kuti kune vamwe vatori vakuru vatinofanira kuti kana zvatinetsa tasvika kuna mambonyoka totanga tasvika kwavari tozodzoka taona kuti takonewa kwese uku vazoenderera zvakare mberi
vachiti ivo shoko rataurika remombe ndirikutsigira rataurwa natete remombe 6 kwakataurika mombe 8 atibatiri shaya siyama panapa raiti toti 1 yakatengeswa purazi iri erane nguva risina kana kuterera saka zvava zvakanakawo kuti 1 yatengeswa riri kutonzi rakaterera risiti yaibuda ka rakatererawo purazi ndinoasi kuti zvaifanira kuti zvinhu zvese zvikangojika nekuti mombe dzacho in the first place varidzi vadzwa vanga vasingatozivi kuti mombe dzakatorwa kwadzakatorwa dzichiuya papuraza havana kusumiwa kuti akunotora mombe dzenyu nekuti hasi dzedu isusu vanhu ndedza mwanasikana waana tete akarorwa havasi tete vedu vakarohwa asi mwana wavo ndiyakarohwa saka mombe idzi zvichirava ndedzaana mai saka vana mai vanga vasingatozivi vanototi mombe dzichiri kupi kumhondoro kana tichitaura pamutemo chaipo chaipo nokuti havana kusumiwa kuti akunotora mombe dziya ende dzichibva ikoko dzinoratidza kuti dzaa dziri kuma 12, 11, 13 Okay. Zvisina zvinoita dare mai zvinosiyana nezvaimi muri vatambi venyaya dzacho ndimagara muri mazviri mune zvimwe zvamunoziya zvatisingadi kuziva panapa zvichiwa isu tiri kuda kutaura nezvatiri kuwirirana makagara semhuri isusu sedare handiti ndozvototanga nazvo tichiinda mberi nekuti tikatsvaga icho nechecho nechecho tinoswera tiri bhata zvatiri kubvumira neiye zvino ndo zvatiri kuda kufamba nazvo handiti uya pamanzuro atiri kutaura tiri kuti isu zviri kupinda muzvinyorwa zvedare nhasi ndo zvatiri kuda kufamba nazvo izvozvo kana vari vakuru sekubvunza kwamamboita vakuru kuyo mutsika dzedu hamino kana zvichiitika kwese kwese ava munoti vakuru venyu asi kune vakuru kwavariwo vasi isiri kufema tombodaro kungofungidzira handiti kana tichiombera tinoombera vanonzi vari kumhepo hatizivi kuti vanenge vari vangani saka tirikungoti ivo kuda kamakavasuma semukuru kuda vaida kuzosumawo asi kana vachisuma vari kumhepo vari venyu mese vanosumwa muripo mese handiti asi hatichadi kuzvitsvaga idaro mombe dzakatorwa pane 7 years dzagara kumba pa7 years dzanga dziri hadzi dzese ai pasina nzoma ende mombe dzoita gore mwana gore mwana ndozivi mukati hatishandii nezvatina zvopano zviri kutaurwa nevamwe ndifunza kuti nyaya yacho ingaperi zviri raiti tofanga kunyatsojekeserana toona kuti zvakafamba sei because kana dzakauya dziri 9 handiti dzava dziri 9 mombe isusu tati tichitanga handiti takubvunzai kuti ndo nyaya yamakaunza kuno here mukati hongu saka zvimwe zvataa kutsvaga ndezvipi mimi kuti tizive kuti mombe yakabereka rungani igozodii imi makangotaura mombe vari kuramba nemombe hapana figa ka handiti makatipa here kuti ingani dzavari kuramba na hapana saka isi tiri kuti ngatitaurei vari kubvuma vega pano dziriko dzavataura nemuromo wavo isu ndo dzataa kushanda nadzo sedare tikashanda dzakazvarwa nedzakafa nedzaka hatidzizivi rinodoka tiri pani handimoona kuna vamwe vanhu vari panza vacho varoda kubatsira zvimwe zvese munozogadzirisa kasemuri isu todawo kubatsirai apa chete pavabvumaivo kuti tibatsirane saka hatidi kuti tiremedze dare kuti titsvagire kuti dzakaberekaaihapunakaminhasi kaaaaminongobasa ramombe ekuti vaona kuti izvi zviri kutikunda toda kubatsirwawo ivo mambo haagoni vari vega saka muchiona takadai kupanana panana njere tobatsira chatingada kuziva muri kuda kunozitengesa rii tichimva taziya ini ndandisina kuti kana rini chatachikuda kungosumirawo muchirodza kwakuine mombe tino mombe dziya dzodi dzotengeswa dzandandakakuchengetesa dzaisawira ndichirwara chete chete amuti dzichiva dzotengeswa
murikuinda kunodzitengesa semhuri. Oh. Eh, nokuti musazviburitse mukati memhuri yenyu. Maitira kuti vari kundikita. Ah, ah. Yamati asiro zvatiri kuita. Imamu nemukuru kamuri. Muri ndenyi. Chive munhu munoziya kuti chinouya chakadini tsvikashire yasi. Yavashifamba zvakanaka. Isukuti chinhu chega chega chine pachinotangira. Zvatotanga, hadi matotanga kugara mese nhasi pano. Maimbouya muri ma-1-1 ndikaenda. Vakauya vakaenda ndikakubiza imi mani makauya. Mukazosangana ndokugadzirika kwezvinhu ikoko. Ndandapindura kuti pamubvunzo wamati tingatengesa mombe zvarini semhuri. Ndanga takatoti munoke, saka ndinoona sekuti wiki riri kutouya iri iro handirino ratopera. Kutanga Sunday, tiri kutanga wiki, takutobatana Friday 30 iriko kumusha. Friday 30 iro takufambira shoko remombe idzodzo. Nekuti pane zviri kunetsa mumusha zvinoda kuti zvitiwo chupu chupu, ndo that's why takanga tatomboenda. Ndikubatei mumwe munga pamwe mungaparadze nguva iye nhasi dai zvange zvichibvira moenda muchiona vevhetu. Hurumende iye zvino yakaisa mutemo wokurambidza maprivate sales. Hongu tinoziva kuti they want money ye tax, but vakarambidza maprivate sales. Moenda muchibvunza pavheti kana kuti pamba pawiki kuti tinozvifambisa sei, sezvo hurumende yakadai asi tine pfuma yedu yakadai yatiri kuda kuparadza mune zvakadai. Kuitira kuti musazopedza nguva yekuuya neFriday yamuri kuda kuuya mosikosangana nei naizvozvo. Chepivi, munofanira kuenda muone mombe dai zvichibvira nhasi. Munodaidzira vanhu mombe dzisipo dzinopfuma dzakarasika. Dzanti mombe ndedzeumai kana ndedzei, dzina mashiripiti adzo, dzina mastaira adzo muchivanhu. Saka tichaisa chiitiro kuti dzirinotengeswa musoro. Zvatiri kuita manje iyo yanga yakamboitwa zvai, but yanga iri proposal. Pakabuda vanoiti interim budget yakataurwa namuturi. Vari kuramba vachiita yakataurwa namuturi yakati tax pakutengeswa kwemombe kumaprivate sellers zvambomiswa. Pandakateerera budget kana mambo achita akarisumburura, ndakateerera pakapresentwa budget zvichinzi zvanga zvakukonzera confusion. Asi zvakazonzi kuvarimi mutengo wekutengesa mombe wanga wanzwirotwa through that for tax purposes zvambomiswa. Saka munokwanisa. Chandoda kungotsikirira ndechekuti musati madzukira onai mombe kuti ingani. Handiti indai nhasi musati madzukira moenda mese makadai baba nevana vanoo nehanzvani unoona mombe dzenyu kuti shani dzacho idzi. Kana makuzvitsvaga wekutenga munoziva kuti takadziona nemaziso dziri. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumanei.